ndinonzi Mrs. Audrey Tasaranaro, ndini Public Relations Officer pachitungwiza. Ndinoona nezvekudyidzana kwechitungwiza noruzhinji rwevanhu mukati mechitungwiza nedzimwe nzvimbo dzakasiyana. Pano tine dambudziko revanasikana vari kuita mimba vari vana vadiki. Vana ava vanosangana nematambudziko akasiyana siyana. Iye zvino tino mwana ane 13 years anoti akapihwa mimba nemukomana. Mukomana akambosungwa akaregedzwa achienda. Saka dambudziko redu raanaro yezvino haana mbatya dzemwana. Iye saamai haana nhumbi, baba namai vake havagari pamwe chete. Mwana ari kuchengetwa nambuya, saka pane dambudziko. Akasununguka nesiza. Siza ndikati ndiyo operation, asi mwana wake ari right. Paoperation apa pakaita macomplications. So mwana mudiki anenge asati anyatsosimba muviri wake, saka operation yakavhurika inobuda urwu. Naizvozvo ari kudiwa mishonga, ma-intravenous drugs okuti abatsire infection. Nokuti tinosangana zvekare namaproblems akawanda nevana vadiki vava. Vazhinji vanoguma vachisununguka neoperation nokuti miviri yavo haisati yasimba. Vamwe vanosununguka vana vasina kusvika. Vamwe vanosangana nemaproblems ekubuda ropa rakanyanya nemamwe maproblems ari health related avanosangana nawo. Rubatsiro rwemishonga zvakaita semainjection, mapirizi nehembe dzemwana dzekupfeka. Mukomana wangu ane makore 18 akararama akaramba nhumbi yake. Akaitwa operation ndabodziserwa kumba kusvika yavhurika operation iya ndimudzoka ndakaita kumba. Tirikuona paine dambudziko rakanyanya pakuti tirikuona pane vamwe vana vari kutoitiswa pamuviri vasati vasvika 10 years. Izvozvo zvine njodzi yekuti panoitika bonde iri tirikuona pane pasina kudzivirira nekuti tirikuona vana vachitoita pamuviri. Varume vari kushungurudza vana ava, vamwe vanenge vachiona sevari safe kana kuti vakachengetedzeka panyaya yekusawana chirwere. Asi mazuva ano tinoziva kuti vana vanozvarwa vaine chirwere. Saka vashungurudzi vane mukana zvakare wekutobata chirwere mukuabvisa kwavanenge vachiwana. Asi tirikuona kuti vasikana vari panjodzi yakanyanya yekupiwa chirwere nevarume vanenge vakura. Vana vakaitiswa vana kana vakaita zvebonde vacho vadiki zvinokanganisa kukura kwavo, zvinokanganisa kuenda kudzidza kwavo, kuenda kuchikoro. Vazhinji havazikwanisi kupedza chikoro nekuti vabereki vavo vanenge vakutovatora sevanhu vakuru. Havazooni kukosha kwakaita kuti vana ivo varambe vachienda kuchikoro. Uye panyaya dzeutano tirikuona paine njodzi yandambotaura yekutapurirana HIV. HIV iri kurwiswa. Tiri kutarisana nekuti tinge tisina vanhu vanyowani kana vatsva vanenge vachiwana HIV. Asi nenyaya yekuti bonde iro rinooneka kushungurudzana, harina kutaurirana, riri kuitwa risina kudzivirirwa, saka vanhu vari kuwana HIV. Saka sezachi tiri kudzidzisa ma-communities, tiri kudzidzisa vanhu kuti vaone njodzi iri kuuya nekuita bonde kune vana vadiki. Uye vana vadiki vacho tiri kuvapawo zvakare ruzivo rwekuti vakwanise kuripota. Zita rangu ndinonzi Muzvare Respect Tsvanhu, ndinoshanda neboka rinonzi Rural Farming Community Education Trust. Chinangwa chedu chikuru ndechekuda kuedza kudzikisa matambudziko atiri kusangana nawo munharaunda dziri farming communities, mining communities nemumaruwa. Tichida kuedza icho isuwo kudzikisa matambudziko ari kusangana nevanasikana anova ari kuvakonzera kuti vatadze kuenda kuchikoro. Mamwe matambudziko ari kusangana nevanasikana kuti vatadze kuenda kuchikoro kuita pamuviri vari vana vadiki rinova dambudziko guru stereke rakatekeshera mumafarming communities akatikomberedza nemamining communities. Zvimwe zvezvikonzero zvinokonzera kuti vana ava vaite pamuviri vari vana vadiki itori nyaya ichoyo yekushayiwa nekutoshaya dzidziso chaiko munharaunda dzavagere. Mazuva ano munharaunda dzatigere tiri kuona kuti vabereki havachadzidzise vana. Hakuchisina ana tete mazuva ano mubereki ndiwo mudzidzisi wemwana wako. Vana vari kuoneka kuti vari kushaya dzidziso kubva mudzimba dzavagere. Vabereki vachagone kudzoreredza vana vavo. Zvimwe zvichikonzerwa neiwo atiri kuti ma-human rights.
Vamwe acho akuita seanonotsika patsika dzedu unhu chaiwo vana havachisina, nenyaya yekuti vanozviti tine kodzero dzedu hatigoni kurohwa. Chero vakatsiurwa, ukatarisa masuicide cases mazhinji atiri kuwana ndiye vana vanenge vatsiurwa chaiwo kuita tukomana, kuita tusikana vari vadiki. Saka nekudaro vabereki havachina simba ravakambenge vainaro kare pachinyakare chedu rekutsiura vana. Chechipiri, ruchiva chairwo. Vana akaona nanga ane foni ane chino uchiva zvinhu izvozvo. Saka vana vari kuda dzidziso, panoda kuti raise awareness, vana vazive kukosha kwakaita kuenda mberi nechikoro. Kunyange zvazvo aita mistake aita pamuviri, mutemo yedu yenyika yeZimbabwe, Ministry of Education ine hwaro huripo hwekuti mwana chaiye kana akaita pamuviri anokwanisa kudzokera kuchikoro. Mwana wacho usiye kumboenda naye kuchikoro, kana mwana achitomhanya achienda kugrade, iye achidzokera pabhenji kunogara achienderera mberi nechikoro. Chimwe chezvikonzero zvakare chatinoona chiri kudonhedza vana chiri kuitisa pamuviri waro vana vadiki, tataura nyaya yemamining communities nemafamily communities. Ukatarisa kumazoe kwatinobata tiri, mamining communities nemafamily communities zviri kudyidzana. Vana vari kunyengerwa nemakurokoza chaiwo, kamari kangowanikwa kare vari kuwana vachinyengerwa, votofuririka voenda ikoko voteera mhepo. Nekuda kwekuumwa kwakaita magariro atakaita muzinharaunda dzedu, ana mai havachakwanisi kuramba kana kutsiura vana vavo vakaona aine chaakabata chavasina kutenga pamusha. Then kuuya chekupedzisira, ndambotaura nyaya yekutsvaga chouviri chaiyo. Vana vakutora responsibility yevabereki kuti vabetsere vabereki vavo kuriritira mhuri, kuriritira vamwe vana. Machild headed families ariko akawanda, mamwe vabereki vakashayikirwa nevabereki, vamwe vabereki vakatiza vachienda kune dzimwe nyika, vana havachakwanisi kusara vachizviriritira.